mudhara kuroko, kana chivero hamhene ikoko, kana wadhakwaka, enda unorara kumboko kwete kuda kutinyepera panapo. Tichapedzisira katakuputitsa nemazimbama pamberi pemabhebhi waibata. Iwe zike, siya munhu ataure nyaya yake zvinei newe, chero akanyepa. Iwe zvingani zvaunongonyeba tichikusiya panapo. Iwe chikombera chembanje, panodara isu vakuruka, nyarara. Sibi muudze kuti mupfala kwaizvo, makare tichakura isusuka. Tebva nasike idzi gadhe ndodzatatima kunotsvaga huni. Ende vainge vasingaoneke patinogara isusu madhara. Zvipiko ana Garwe, tibvire apa. Kukura kahaisi experience yelife. Ndakaona zvakawanda pandiri panapa inini. Chikombera, kana uchiudzwa nyarara mhani, kumunga hakuna ipwa wangu. Chii chawati waziva iwe mwana achiri kubuda mukaka pamino? Ana Sibi, nongoti ipwa kudii kwacho. Takatodzidyara idzo dzaakutowanikwa futi. Iwe Kagarwe, chitiudzaka zvawakaona kana kuti zvawakasangana nazvo uchikura. Mafana, ini ndikandiri homba rume. Pandakapinda inini wakapinda ubude. Padoda vana Sibineja wakandoshinga moyo. Kwete zvako iwe unomirira Febhi kuti auye nemari yechikafu kumba. Iwe Garwe, unoziva here kuti last time wakambonyepera iwewe kuti wakaenda kuMozambique. Apa kana nepassport yacho hautomborina zvako. Even kadi rekuchipatara hauna futi. Konai CK, ko passport ndoenendere wangu. Zvandakasangana nazvo pakuenda kuMozambique apa aive makwikwi. Tiudze kanhai baba kurungai, aka Chivero. Yakati yatirova nhama sekuru paZimbabwe patinge zvekuma90s ikokoko. Ndikatirega hangu tibaye kuMoza. Haiwa CK yatinge wangazotoriwo munapweniwe. Ndakati ndakusvika kubhodha paye, apa ndaiva hangu nerimwe timu rainge risina haro mapepa ranenge ndasangana naro. Plani yaiyepo yaitove kuenda nekusango. Ndakanzwa kuti kusango kwanga kwakaipa big time. CK, nyarara kunzwe kamafana. Takati edu tatifambe pepe nemusango. Dhuma neshumba apa dzaive 4. Mitumba sekuru. Takaenda chitsoka tibereke apa tiripo 10. Pakafambwa sekuru. Hapana kana munhu 1 aimbotarisa mumwe. Yaingova aziva kakaziva kwake. Mati shumba here baba Makarwe? Shumba chaidzwa kaSibi. Okay. Titi Garwe, taurai tinzwe. Ndakazongonzwa mumwe kuridza mberi ndikatoziva kuti pane abaya apa. Ndipo pakabva pasarira shumba dziye. Nesuwo takazomira hedu kwasara chinhambwe. Takati tatifambei. Ndopanoona kuti murombo haruwe chine nguva kumana. Ndikabva ndanzwa kuti panapa kapo chanatsika chaive wechimbambaira ichi. Chimbambaira here mudhara? Dai wakatsika chimbambaira iwewe tingadai tisinewe pano. Ini ndinofunga kuti ainonzi quick thinking. Ndakabva ndatoudza timu kuti ndoma 1 akatenga atovepo. Timu rese rakabva rarova bara shamwari rikanomiririra 100 meters away. Vakutondidedzera achiti ita plani unotibatira kumberi. Ndakabva ndatoona kuti ma1 atanga zveshuwa. So semunhu anofunga ka, makabva madii paye? Ndakaringa mativi mana paye, ndokuita lake kwakuona zidanda raive pedyo. Kwakunatsoritora kwakurisa pachimbambaira chiya. Zvine munyata, ndakabva ipapo ndichirova speed ye150 km/h. Ndikanomirira kwakadaroko. Garwe. Wangu. Rine marengenya richarike moto. Ndichangobva paye ndakabva ndagwa mudumbuchi kuruma nzara wangu. Ndiri pakati pekufunga next step ndakaona nzou ichimhanya minute yaibhepi. Ungati yaitiza bere kana kuti makava. Yakangoita munyama ndobva yasvika pane chimbambaira chachiya yakanorohwa yakaita mapisi. Ndokatozova usavi hwangu paye. I hope wakabva wamutswa neweti. Ma1 aya CK. Aitove ma1 KCB. Kozi ndakabva ndatodzoka kumusha nekuti masango aitove matema. Zvanhasi tave bho. Garwe handei kumba.